Israeli. Ukaiverenga zvakanaka inoratidza kuti kwakatapwa vakachenjera. Kwatapwa vakachenjera ndokusiyiwa varombo. Zvoreva kuti vana Modhekai vakanga vasina vanhu vakapusa mbuya. Vaiva vanhu vane dzinoshanda. Saka Modhekai chokutanga uchimuona haasi munhu ane munamato mumwe bedzi. Ane munamato achifunga. Taita chechi neproblem yekupinda mumweya pazvinhu zvenyama. Inenge iri chechi yakazara nomweya. Pati kuzorizena zvepanyama chako chako hapana zvinozikanwa. Zero. Kupinda mumweya kudai hatitani kukiringa zvakapinda tapinda mumweya. Tariisitesa. Ngatiye panyama tiverenge zvepanyama unoshayiwa pakupinda chaipo. Saka varombo vasina dzavanadzo ndo vakasara vaIsraeri. Mai wezvangu rekanitsanangura. Zvoreva kuti Israeri ndobva yasara iri mumaoko avarombo. Vakachenjera vasvinu vatorwa naSatani. Unoziva here kuti iwewe pauri iwewe kana Satani akakuruka nhasi unogona kusara iwe. Nekuti Satani haatodi munhu asina chumwe. Satani haatodi nematofu chaiwo chaiwo. Haadi Satani ndofuyere. Satani haatodi nemunhu asingagoni kunyeya wacho. Nekuti kakunyeya pane munhu akazvizina. Hautiteure kumwe nonyeya akanofunga. Iwewe nekupusa kwako ukaita nhema musura wabatwa. Saka Satani andine munhu anoshandisa panhema anozoti akadzikusha hadzibati zvokumanya. Saka nenhema zvinotuma wakadzidza kuzitaura. Saka vamwe venyu Satani ari kundipomera ine handizvizive. Unoona kuti Satani anoshandisa madzimai kusvika pakuda tinashe mugabe kuti audzwe kuti mwana uyu haasi munyika. Kureva kuti Satani akangwara zvokungwara zvezvo. Secret inochengerwa kusvika muguva. Funga kuti akachenjera zvakadii. Saka ndovanhu vakatorwa ndokubva vaendeswa kunyika yeBhabhironi. Nyika yeBhabhironi inzvimbo yakanga isina zvayakanga yakanyatsoita zvakanaka. Bati yakazoitiswa zvakanaka nevana vaIsraeri vakapinda muBhabhironi. Zvakafanana nenyika yeIjipita yakanga isina kunyanyovakwa zvakanaka sekudarisa kwayakuita. Yakatozovakwa nevana vaMwari. Zvoreva kuti kingdom yaSatani yatinoyemura ichiti Satani kuushe hwaSatani kwakanaka, kuushe hwaSatani kune zvinoyevedza. Vana vaMwari vakanaka vaakapamba. Saka vana vaMwari vakanaka ndo vanovaka ushe hwaSatani. Kana Satani auya kuzopamba mhandara, nzvimbo ida kubva vatumbi netudzoke kujeshi. Unoona kuti akasiyirwa mukana woshata. Nokuti kana Satani akuda candidate zvokuhurisa, anotaureve anotora vanogeza kaiwewe. Vanoziva kuti avanogona kukudungura chiro varedzi vanodonhe baba. Candidate dzaanotora kuti adzishandise. Saka kuBhabhironi hakuna kuenda vanashingi. Wakaenda machinda akanga akachenjera. Vakomana vakanga vane ungwaro, vakomana vaiziva zvavanoita. Nemhandara dzakanga dzakanaka dzikapambwa kuIsraeri ndokubva kwasara varombo vachichengeta guta. Vati inozondiwadza inobva yati vanhu vakanaka vakapambwa. Zvoreva kuti murombo atobviswa mumupanda yemunhu. Uiverenge zvakanaka inoti vanhu vakapambwa kukasara varombo. Zvoreva kuti murombo ari kubviswa munevhu remunhu. Kana uri murombo hausi munhu, uri murombo. Handisi ndingadaro iri shoko raMwari.
murombo haana chaanacho. Touya kuAfrica zvikanzi huku yemurombo hairarami. Zvikanzi murombo haaneni chine nguo. Kuti murombo hasi munhu murombo. Kuti murombo akasara kwaIsraeri akasara namwari wake. Ndakuda murombo anondiri murombo asindina Mwari. Ndakuda anondiri murombo asindina Mwari. Handina huku asindina Mwari. Pane mhando mbiri dzevarombo. Kune murombo anonzi Rombe akaprofitwa naHana. Hana anoti ndinosimudza murombo muguruva ndobva ndasimudza Rombe mudurunhuru. Tichitaura zvedurunhuru tiri kutaura madota, tiri kutaura kunorasirwa kumabhini ndokunosimukira Rombe. Bati murombo haasimukiri kudurunhuru, murombo anosimukira muguruva. Nemhaka yemurombo asimukira muguruva nekuti Mwari vachisika munhu vakamusika vari muguruva. Saka guruva rekudurunhuru neguruva remuguruva rakasiyana, nekuti guruva rekudurunhuru ndinenge ratomboita ratombonzwa uma hwepizza. Guruva rekudurunhuru ndinenge ratombopinda mumba ndikabuda. Guruva rekudurunhuru rine madota, asi guruva remuguruva iguruva. Saka tese tine guruva bhatirakasiyana. Hatina guruva bhatirakasiyana. Guruva ramaya rine pizza, guruva ramaya rine nyama, guruva ramaya rine gaba rebeans negaba rebeef negaba refish. Bati guruva renyu handina charinacho. Kunyange ndiri muguruva risina chinhu, Jehovha ndiye akasika murombo. Chiparidzwa ichiparidzwa, chiparidzwa kuna Deuteronomy vachiIsraeri usakangana murombo pakati pako. Ndokuti haana anzwisisa nekuti murombo ane tsika yekusafarira mufumi. Murombo ane tsika yekusadawa nemari. Murombo ane tsika dzekugwisikana nezvaanazvo. Murombo ane tsika pekuti pandiri paripo. Murombo ane tsika dzekusada kudzidza. Murombo ane tsika dzekuti mari inowera mupiro. Murombo ane tsika mari nekusada kurasha mavheji anobva mufuzwa. Anoziva zvaanoita neurombo hwake. Toda kuramba nhamo masata, toda kuiramba nezita raJesu, toda kuramba nhamo pano, toda kuramba nhamo pano. Titi Mwari vakasika murombo, zvikanzi makasika mufumi. Hana ari kutoziva zvikanzi makasika Mwari anozvara. Mukasika neasika zvara zvoreva kuti Mwari akandisikira ndiri munhamo anogona kuita kuti ndipfume futi. Saka chirega kuvenga vafumi nekuti murombo ane limited maopportunities, asi Rombe rine maopportunities akawanda. Murombo ane zvinhu zvishoma. Njere dzemurombo dzinotoshanda, asi kuti chero dzashanda haana zvinoita kuti dzishande. Unogona kutoziva kuti mari ndikaibata panapa ndoda mombe mbiri, asi haufiri kutenga mombe unofanira kuibata ndokuti uri murombo. Rombe rikangoti ndoda mari pato panapa rinoswera raiwana, asi haina zvainoshanda. Takuda kuti mikana irikupuwa marombe ipiwe iwewe nezita raJesu. Kumhuri kwenyu kune rimwe rombo izvezvi inohura asi ine mari. Iwe mushinamata musine nekuti munhu murombo. Kune mbavha iri kutomba ichifuma. Iwe mushingova vendimi namahimu chete nekuti munhu murombo. Saka vagara vatinyima mikana yekuti zvine mari vandozviitike. Saka mari ikabva panotarwa murombo inotiza. Maiwe panotarwa nezvezita rako mari inogona kunyangarika kupinda murombo. Nekuti murombo haana pfungwa dzekuti iwande. Mari ndaakupe kuti zvishoma zviwane nezita raJesu. Pfungwa dzakasikwa akati be fruitful and multiply. Zvishoma zvaunazvo ngazvimultiply. Zviviri ngazviwande mumaoko ako, zvitatu ngazviwande
ndokubva wapiwa matarenda nemurombo waiva pakapiwa raketarenda akapiwa 1 murombo ndokubva murombo wapiwa 1 tarenda akati Mwari vane favor Mwari vane favor wakomana ari patoti Mwari vane favor izvezvi kuti unoona Mwari vane favor ndokubva vakava nezvinhu havana kundovata ndokushanda ava vati sera nechikwambo yasanyenyepera hara numba hakuna chikwambo chinoita kuswera vakavara vanoswera vari kumarket place vanoswera vachishanda zvekushanda zviyo murombo anenge achidziruwa vamwe vavo vese lendodzi vanomuka vachinamata vachienda kubasa murombo so murombo haana kana basa nazvo lendodzi vanozoka mumba manheru mune manheru murombo anenge asvika mu6 o'clock murombo amubakari hakusi kuziva nguva urombo vavaita madziri emarukuzo iye anozva kuti nguva dzakuzopera dzekunoita sei kundovata ndokubva zvanzi idai kusimbe ngaichiita kumujuru inomboona zvoita mujuru hauna maneja ukaona uchiri kuda maneja avo vakagarika ukaona uchiri kuda aramu vakagarika navo ngaive aramu yakutozva kuti pana vanofanira kunanga chinamata ukaona uchiri kumuswa ngai unamata unonhama navo inokumutsa kuti muka unamate panapo jesu anoshamisa ndokubva bhuku resegeripedzi baba nyenya kuda kundirebesa panapo yamatanga yaizoperi ndokubva bhuku razoti vakapinda bhabhironi vapinda bhabhironi ndokubva pauya nyama pana dhanieri ndokubva pauya nyama nezvinonaka vana dhanieri zvikabva kumana idyani zvikanya dhanieri hatingazvisvibisi nokuda kwezvekudya zvamambo ukaiverenga kuna Proverbs chapter 23 inoti kana wagara patafura yavafundi tarira madyiro avo zvichireva kuti murombo kana wagara usamhanya ngogura tarira kuti vane mari vanodya sei zvoreva kuti Mwari ngaakupe nyasha dzekuobhiseva kuti vane mari vari kumbondodzitoreki vanohodha vari kumbondotoreki marani ari kundotoreki usaramboshingedzerwa munhu wokuranirwa usingaraniwe wewe usaramboita munhu wokutupira usingambotumirwiwo ichinoramba mweya kana machimbobatisa vanhu zvinhu zvangu ubatiswawo zvinhu zvavanhu orenopera uchimbobatisa uchimbobatiswa wewewe ndokuvata handingazvisvibisi nokuda kwepoko ndingazvisvibisi nokuda kwezvinonaka zvii nyandichani zvinonaka vanodabhuta titi pai mavheji tidye nokuti kwatakabva kwaisraeri nezvatakanzi tidye nezvatakanzi tisadye vari muutapo unoziveri kuti kana waine nyasha dzamwari unokondora vakakusunga hauna kupabata yati unokondora vakakusunga azvikambosva vaiswa mujere unokondora vakakuisa mujere vacho vaiswa muuranda but vakutonga vakavaisa muuranda zvikanzi vakaisa muuranda asi handiki zvokudya zvamatipa ndati wakasungwa namachains toda kuti vakakusunga uvatonge vakakusunga kudaro uchakomanda vakakusunga iwe nezita rajesu ndati vakakuzvikwamba zvina vana basa mai wereganipazokurozi ndati chikwamba hasina basa sekumhuri kwenyu chiriko ndati chikwamba chiri kumhuri kwenyu chiriko hasina chibasa oraiti chiripo chikwamba une 5 levels nyika inoti kudii kuti upinde basa saka vachore chikwamba chichiripo chiripo unochipinda mubasa renyu zvisina kuti saka unoona kuti nendereti yako ndikufunga kuruira iwe murombo iwe ndikukudza nezita rajesu usafunga vatete pega pega usafunga mbuya pese pese unei muruoko rwako nokuti mutuma paakasvika akati unei muruoko rwako isati ndafunga vatete ndimborinei isati ndaenda mupureya ndinei isati ndatirwa mako pamusoro ndinei
zveshe afundisi amazuva ano havana power. Toiwane power rekupinza munhu vaiva sina siva sina chikoro. Toiwane power. Toiwane baba. Power zvatina. Uri kudanyasha iwe. Chikoraka. Yatwa kuna chinyasha. Nekuti upenyu hwenyasha ndihwo nditsotsi. Zvinhu zvenyasha ndezvedizivano zivanozo. Saka iwo zvese zvinoita kuti upinde pasina chizivano hauna. Wakuda nyasha dzinobva from above. Wakuda nyasha dzinobva kuna Mwari. Ngakutotikira nyasha masikata nezita raJesu. Wakalimika wakafeira chikoro. Hauna kudzidza, hauna zvakakwana muruoko rwako. Nezita raJesu ndakutaura nyasha dzepagorogota. Ndakutaura nyasha dzinosimudza marombe. Ndakutaura nyasha dzinobvisa urombo mugomba. Ndakutaura nyasha. Nyasha dzinotora vasina kuroorwa. Nyasha dzinotora vakaramba. Nezita raJesu ndinotaura nyasha masikataro. Ndina zvikwanisiro zvakakwana. Zvandakuda inyasha. Mazoverengwa navani chipedzisa. Mukadzi ndiye akaprofita. Ndaisaziva kuti nen'anga dzinoprofita. Ndaisaziva kuti navaroi vanoprofita. Aenda kumukadzi wake Hamani. Mukadzi ndiye akatanga kuudza baba. Zvikanzi baba regai ndikuudzei. Uyu wamatanga Modhekai uyu. Ezino Mwari muJudha. Ucharamba uchidonha pamberi pako. Yati zvikwambo zvinoziva value yako. Zvitoma zvinoziva value yako. Masakanisa anoziva value yako. Yati Mary Spirit inoziva value yako. Inotoprofita. Kuti pamaini ngabatsikwe. Inotoprofita yega. Zvikadhire mukadzi uyu wamabata mambo. Uyu wamabata. Mabata pasipo. Nezita raJesu ndinotaura nyasha. Zvekuti usabatwa masikatano. Mwari ngakupe nyasha dzekusabatika. Mapepa ako ngaregedze kubatika. Pachivanhu chako ngaparegedze kubatika. Paunofamba ngapasabatika. Mwari ngakukomberedze nemoto. Mwari ngakukomberedze nesimba. Mwari ngakukomberedze nezvishamiso. Zvikanzi wamabata uyu munotowa. Unoda kuti vamwe vadonhe masikatano. Wese akakubata ngaadonhe. Wese akakubata ngaakoromoke. Chisote chako ngachimire machivi muno. Chisote chako ngachirambe chakamira. Akakuendera kun'anga ngaakudubuke. Nezita raJesu rinoshamisa. Akanamatira bhizinesi ravo kuti ridonhe rake ngaridonhe. Rake ngaridonhe. Akapinda munda mako akanokora ivhu. Kuti uregedze kukohwa iye ngaaregedze kukohwa. Akabata chikwambo chako kuti vana vako vasarohwa. Iye vake ngavaregedze kurohwa. Vake ngavaregedze kurohwa. Toda kuvabvisa mabasa nezita raJesu. Akati vapromosheni yako ngaadonhe. Ezvinonhu wamabata ari muJudha. Hamungamire pamberi pake. Hakuna sharava chakamira mberi pako. Unonzwa Mwari achitaura chiprofita. Israeri yakubuda muIjipita. Zvikanzi ndichabata miromo yezvikara. Hakuna imbwa dzichakuhukura Israeri. Hakuna mapere achakuhukura. Ndakamira pano ndinoprofita. Hakuna chikwambo chichapfuma kutuma kumba kwako. Mapere chapfuma kutuma kumba kwako. Mapepa akabatwa ngaaregedzwe. Pepa rako ngaritange kutaura. Haungahukurirwe navaroi iwe. Haungashaiswe hope nezvikwambo. Toda kuramba takamira pano. Varoi vekwako ngavatange kudonha. Mazizi avo ngaatange kufa. Mwoka ngadzitange kuora. Mapere ngaatange kuora. Kune zvirwere zvavanhu maniwe. Vanhu vanogadzira kenza. Vanhu vanogadzira nhutamakumbo. Vanhu vanogadzira mastroko. Vanhu vanogadzira maBP. Vanhu vanogadzira shuga. Kana ari pakagadzira chirwere. Akagadzira kenza. Akagadzira kufoira. Iye ngaapinde nemasikatano. Vanotongora mutsoka. Vanhu vanotibatira mari dzedu. Vanhu vanotibatira zvirimwa zvedu. Vanhu vakabata mbeu dzevana vako. Ngadzitaure mbeu dzako. Mwari ngadzitaure. Pavakagaiwa matare changa kutaura. Vamabata ari muJudha. Rikaparakatiyakata. Rikiranati mawire konguva yangu isati yakwa. Anoti mawire konguva yangu isati
vafunza iri kabasa kata zvikanzi nemadhimoni taita sei zvikanzi pindai mungururi nekuti bhizinesi remunhu raiva remungururi madhimoni achipinda mungururi bhizinesi remunhu rakavhara Mwari ngaavhare matakishopu avo emasikati Mwari wechakunzonyeshabata Mwari ngaavhare matakishopu en'anga hatingarambi tichinamata vachikuroya nekuti matakishopu avo achiri akavhura hauna kupabata toda kubhomba kusosi nezita raJesu toda muna matonoro vasosi takamira muna toda muna matonoro adhiresa muofisi mahama toda muna matonoro adhiresa kuofisi kwanebhichadhinesi hatichadi kurwa nevaranga zvimadhimoni tata amadhimoni tata aitinawo baba ndakuda kune wacho akaita zvigogodera racho nezita raJesu musoro waro ngauiswe pamatanda ngati musoro waro ngauiswe pamatanda ndakuda vanodya mari dzavo kuti uite roho ndakuda vacho vakatora mari kwavari ikoko nezita raJesu handina mhosva vari chipinge vari zaka handina mhosva vari pagutu vari kumuzarabara kwavari ikoko matakishopu avo ngavavhare handina mhosva vari mumakomo vari pasi pemvura ngati matakishopu avo ngavhare ngavhare ezinomu wakabata uri mujudhamu mire toda kungopinda musizeni yekukoromora unakubabata toda kungopinda musizeni yekukoromora uchibva pano inda unokoromora arakavosakatiengati vamwe vachakudza hope dzavarota votoziva kuti waakuuya munondo wakidhini hakuna umwe chinhu munondo wakidhini hakuna chimwe chinhu munondo wagwedzi ikubvisa pakanzi gidhini woti hakuna chimwe munondo wagambaka isazivaa kuri kuzvarwe papa woti varoya hakuna chimwe munondo wakangundouya handati vauze kuti taakuuya tatotumira mvura yenyasha taakuuya anda kuprofita masikatano kuti vakakubata ngavadonde toravita munamato wokudonedza masuwawo masuwa akakuvharira ngaawire pasi wakadinitwa pakati yakatakata namwe murombo ndeimwe chete ndiri kuzonyesha pano unoziva Mwari vanoshamisa vakati pawatsika netsoka dzako watora asi kune vanhu vaitsika kugwenga nekuti mupfungwa dzake anoti handikodzeri but is not pesi pawatsika watora rakanoti ani nani zvichireva kuti pana ani nani pari pana murombo mufumi mufundisi bhishopu purezidendi saka kunyange nemurombo akangondotsika watotora hebroni wewe watotora nyika yemakomo asi nokuda kwekuti vaitya vamwe vakarambira kugwenga kusvika kerebhani chindipai hapo nyika yemakomo yacho unoziva katiri kunamata ipapapa umwe munhu anongokumbira $100 mupurere asi Mwari akati chipi nechipi chaunokumbira ndinokupa izvezvi bigisi mirako yavari kuda $2 kuti Mwari ngangondipa $20 ndavaraiti but Mwari akati chipi nechipi chauchakumbira unoziva pfungwa dzemurombo dzinonetsa kudhila nadzo pawasika netsoka watora chero ndikasvika paofisi yapurezidendi yatora nekuti izvi rakati watora saka hazvisasi musimba kana mukudzidza kwako zvavo kugona kutsika saka zvimwe zvinhu zvavo kugona kukumbira kuna Mwari zvimwe zvinhu zvavo kugona kutaura kwako saka takuda vari mupurei vanogona kutaura takuda vari mupurei vanogona kukumbira Mwari wavo nekuti akati chipi nechipi chauchakumbira ndichachiita tibofunga muchipi nachipi watozvirimita kukumbira chirunzi muchipi nechipi muchipi nechipi mbuya ndikukumbira tsapa nokonokakanzi chipi nechipi zvoreva kuti ndazvipima pagilasi ndikaona kuti 2 room ndikaona kuti handikwanisi 5 rooms unonyadzisa iwe unonyadzisa mani iwe muchipi nachipi muchipi nachipi ndimofunga chipi nachipi umwe hatozivi zvekukumbira nekuti haana kwakamboenda kubatikeni panapa ndati muchipi nechipi pavaseneki muchipi nechipi munhu anokumbira kuti Mwari kangonika ndikamira mubhero ndaaraiti muchipi nachipi kuzwa kuti kwaedhigasi handikwane kuzwa kuti ndiri wekubhotiki muchipi nachipi imofunga chipi nachipi toda kupinda musizini yekukumbira karabasiya ataka makasakatosha ataka ini muchipi nachipi baba ndaivadofu
ndakazokumbira 5 subject. Mwari akazongondipa bonus ikasvika mu7 zvikanzadze bonus asi dzanga dzaka 35. Mwari akati unonyadzisa kuzvikumbira yakikumbira kaunga. Unozwa mumwe mwari anosvika pakuzokunyarira sokuti chirege nemupa ya$40 asi wanga wakumbira $20. Muchipi nachipi ndoda anobheja masikati anoti muchipi nachipi ndichakumbira chani chake. Ida kuti padisplay ukumbiri kwaunoti mwari wakusvitsa. Zvoda kuti ukumbiri mwari kwenda kuti mwari wakuendesa. Kumbira kwenda kuti vana vako vaende tiri panapa. Usina kumbosvika mazuva kuda kukumbira. Usina kumbosvika nasi kuti unobva kuda kukumbira. Takuda kukumbira nyika yemakomo mani. Takuda kukumbira nyika ine majaizi iyoyo. Panyika panonzi pamamonya ipapo ndakuvawo monya racho nyini. Andikuti kukumbira kugadha munhu ndikukumbira kutogadhwa inyika. Muchipi nachipi zvauri ufunge chipi nachipi uri machiri muno munofamba nemota yakabereka vhiri nokuti wagona kukumbira chipi nachipi. Handida kuzikumbira mhari machiri mota ishoma panapa mwari kuzikumbira zvifambiso pana inda uchikumbira majumbi inda kukumbiraiwa nditika semunhu apaya kwachinda kukumbireka ndevanda kutokumbira mota vamwe navo wakumbira marori. Pero pasatenya ndakaushuna matu wangu ushande zvokuti kana gamba kwaenda kuti mota yakauya nagamba kwe ndakutobveka ndakamira ndakuda kukumbira unakamira mana vamwe ndakuti uinde UK ndikutaura ndichizokana ndikida unogadzira mapepa uinde nezita rajesu utane zvokuti unepfungwa dzekuita mazvina basi dziriko hama dzichakutanga kuti uya UK nekuti ndazvitaura ndiri pano kukurape kuti kuna akazvitaura mwana wangu akaguruka ndiri pano ndakukukumbirira iwe kumatenga ukaiverenga kuna revelation inonzitsamba kumutuma wepaefeso yakutamba ndakutenyore ndiri pano kuti mufundisi gamba umwari vari kurikwesawo michato panapa vakamba umwari Vachirira kwesu. Ukapiwa mari munhu usamuti maita basa mara ukomborere unoti maita basa mara ukomborere kana vazvani vakanditambura nemota yavo nokuti mari maita basa ndipoya watengerwa dhiriko wakuziva zvekuita unooti nekuti ndakaramba toromofadza vanazvo akatenga mbiri tisina tinoti ndana basa mara ukomborere ndaitipere tsumo iyoyo ndinoona kukomborerwa masendeke ndivavanga mukomborerewe takadzika muzvikomborera mombe dzauya kwambavo dzichirima mwari maita basa munikomborere agorene zvinonga wakusuna yako nevautaoaa taukamonoita nezita racho izvekanga takure handi kubata musoro auti uzvibate musoro wako auti uzvibate musoro wako wotanga kuzvikomborera aiaiai chero
Ati vana vasipo bata musoro wavo. Anopa bati. Woti mwari abata musoro watopinda. Kwari koko katia. Rakia kuta bahata hauna baba. Taka kubata musoro wasipo. Kubata musoro wale wako wasingarorwi. Woti uyu ngaarorwe masikata nesara Jesu. Ai kana ndichitira kumufugamira ngaafugamira. Yakari matutu akavatota zvomufugamira. Iti uyu ndakumutsinga pamba. Ai murume wako uchamuri baba kauya utende kubasa. Kana murume hamba kamubata musoro iwewe. Kuti kana matamu toda kuprofita pana. Zvinoshanda. Achati zvinoshanda. Akatikumbira nyika. Chaunoda pamberi chigaro chako. Ndikakumbira chinhu haandipe nhumbu. Ndikakumbira hove mwada haandipe nyoka. Ndauda kuti udzidze kukumbira izvozvizvi in 2 minutes time. Lista zvaunoda. Rega ndikudzidzise. Rikatarawo. Unonzwa Jesu achiti muchati kugomo iri ibvapa uenda apa kana muchitenda manjira. In other words, haana kuti chanamata kugomo. Akati chataura kugomo. Saka hatisikuda kuti unamata gomera kuputisa musodzi kana waputisa musodzi putisa musodzi kukoma. Zvoda munhu anonamata achifamba achibva kuti ndiri bhosi kana uchirayira kuti urwere handita kudomba mangu kuda uende. Hauna kupapata. Kicheni yako yayo unoishandura nemunamatiro. Ndavane kamubhedha kakakaita bhumba. Akabonzi ndaimuka ndinzwa mbabvu kupadza. Ndikafunga kuti pamwe chakaroiwa mbabvuzi. Izvo mubhedha uno. Izvo chimubhedha chakanga chandirwadza. Musi ndakamuka mamanheru. Ndanzwa mbabvu kutatamuka. Ndikamuka ndikapfugama. Ndokubva ndabata chimubhedha changu. Ndikati Mwari nezita raJesu. Chimubhedha ngachibude muno. Mangwana makuseni ndakaenda kaona pamba paine zibhupiro remota yakashata yakanaka apindechie ndokubva api zimota rakanaka iro ndakatombokaa ndikatasima imota dzemasiteni unoziva pfungwa dzenyu ngati ndapara mhaka zvikanzi mufundisi haana matefm zvikanzi Mwari akanditi ndingotaura chamuri kuti ndikati awo zvida zimubhedha exactly Mwari ndo zvaakandudza. Ndikati handizivi mubhedha yakanaka ndainotenga wakanaka inini muina wokuvata ndovata mugomo we mapoto nemunamato kuti Mwari nanzwa nekunyaka panoya vaenzi yaka mapoto arina ndinoitika we ndinga muna chipi na chipi ndokatakuda kupinda mbuya muna chipi na chipi chero machembera muda ndege munoikwira mbuya we chipi na chipi unoenda sarano tikachembera ndikandana kuchembera kuna chipi na chipi takatakumbira chero wachembera ndingofunga kuti raiva dhirama handisi kuti musana waiti waibhenderawo kwende kana kuti waibhenderawo handizive nekuti anga achembera asi atakazonzi kuti akatakura Mwari ngaakutambudzewo zvako manje Mwari ngaakutambudzewo nyasha Mwari ngaakutambudzewo nyasha chikirieta space yekunama chikirieta space yekunama apa toda kungozviprofita vana mai
Dauti uprofite dzinza rako. Profita mari ichasvika next generation. Profita rugare ruchasvika next generation. Rakapakatakata.